Hai shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekutya kukundikana, overcoming fear of failure, uye nzira dzinokubatsira kuvimba nekufambira mberi pasina kuzvityira. Gara zvakanaka, bata mwoyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kutya kukundikana chinhu chinorwadza uye chinokukanganisa kufambira mberi. Unonzwa sekuti kana ukaedza wobva watadza, vanhu vachakuseka kana kuti uri kutambisa nguva. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kukunda kutya uku uye kutora nhano dzinokuvaka. Understand that failure is part of growth. Danho rokutanga nderekunzwisisa kuti kukundikana hachisi chiratidzo chekuti uri munhu akaipa. Kukundikana chikamu chekudzidza uye kuvandudzika. Kana wakuziya izvi, kutya kunoderera uye mwoyo unovhurika kudzidza. Start small and reduce the pressure. Kutanga nezvishoma kunobvisa kushushikana. Ita nhano diki dzisingakutyise. Project diki, decision diki, kana practice diki. Izvi zvinokubatsira kuwana confidence pasina kucha kurasikirwa zvikuru. Shift your inner voice. Pfungwa dzinoti handikwanisi, kana ndichatadza, dzinokurwisa. Shandura mashoko ako, ndichaedza, ndiri kudzidza, nguva ichandibatsira. Izvi zvinopa rugare mukati uye zvinoderedza kutya. Detach yourself worthy from results. Zvaunoita hazvina kufanana nezvauri. Kutadza hazvireve kuti uri munhu asina kukosha. Kukundikana chinhu kwete kuzivikanwa kwako. Ukaziya izvi unenge usazvityi kuedza zvinhu zvitsva. Practice courage even when you feel fear. Usamirira kusatya kuti utange. Ita zvinhu uchiri kutya. Courage haisi kusavhunduka, asi kuita uchiri kutya. Izvi zvinovaka chivimbo chakasimba uye zvinokupa simba rekuenderera mberi. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kukunda kutya kukundikana. Tora nhano diki, ramba uchiedza, uye rangarira kuti kukundikana chikamu cherwendo rwekukura. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara uchiedza uye rangarira kukundikana hakuperi. Ndiko kutanga kwekudzidza.